Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi mukoma, ndine mhiko dzandakaita pakafira vamwe vanhu mubhazi. Mukoma, please post my story makaviga chitupa changu. Inini handikwanisi kuti ndige ndichikuudzai kuti bhazi racho zita racho rinonzi ani uye zvekare kukuudzai gore racho razvakaitika, but accident iyi yakaitikira munomu muSouth Africa. Ndava nemakore ndichirarama munomu munyika yevatorwa. I am a married woman, asi handisi muroi, but ndine mhiko dzandakaita pasport ipapo apo pakafira vanhu. Saka nyaya yakatangira paStokvel. Stokvel iyi mukoma nashi takaitanga mainge muri muna August. Gore iroro ratakatanga Stokvel takatangira pakati, tikazoti sezvo tainge tatangira Stokvel yedu pakati, tainge tichazogovana mari gore rinotevera muri muna December. Pakambani patainge tichishanda taishanda takawanda, saka taitozviziva kuti mari dzedu dzatinenge tichichengeta tinodzisiya kumurungu. Saka taizviziva kuti hakuna aizoenda achinonotora mari achiita zvaanenge achida kuita nayo mari iyoyo. Stokvel iyi yainge isiri yevakadzi chete, tichitamba round kudaro. Tainge takati mari zvekare nemagroceries yainge iine vanhu vakasiyana siyana, because pafactory pandainge ndichishanda mukoma taishanda takawanda, taitosvika kuma100 and something, tichipinda mashift akasiyana siyana, because painge pachiita zvekurimwa mamushroom zvekare, painge patori paPlazi zvekare paine factory yakakura. Saka tainge tiri 3 maZimbabweans takapinda muStokvel. Paiva paine vakati wandei vekuMalawi, then nevamwe maSouth African. Saka Stokvel yedu mukoma taingoita zvimamiting zvedu, because mamiting awa ataita taimaitira paWhatsApp. Umwe wedu wekuZimbabwe mukadzi, iye akati ainge asingade kujoina group. Ndakamubvunza kuti why, akati kwandiri, iwewe zvose zvinenge zvichitaurwa mugroup unozondiudza, because ainge asingade kuti murume wake ange achizviziva. Agreement yainge iri yekuti mari yedu tainge tichazopanana muna December gore rinotevera. Ndichijoinawo Stokvel iyi ndainge ndiine urongwa hwekuti patinozopanana mari dzedu dzeround, ndainge ndichida kutenga zvipfuwo zvekare nekuzorovesa zvitinha. Ndobva ndachizotanga kuvaka apa. Ndaida kutanga kaproject kekupfuwa huku, because mari dzataikanda each and every month dzainge dzakawanda, because paPlazi patainge tichishanda mukoma nashi paita zvemugwazo ende taiwana mari dzakawanda. Vanhu vazhinji vakabudirira nekuda kwekushanda paPlazi ipapo. Saka pakati pedu paiva nemumwe mukadzi ainge ari wekuZimbabwe, uyo wandakuudzai nezvake kuti iye ainge asingadi kuti murume wake ange achizviziva kuti ainge ava kutamba round. Sevanhu vainge vagara vachinetsana, murume wacho ainge achiita zvemagirlfriend. Mukadzi wacho ainge akaronga kuti ange achizotiza, but ainge achida kuenda kumhiri kwemakungwa. Saka kwainge kuchidiwa mari yakawanda, ndokusaka ainge akatangawo kuita zvemukando. Akazoti ava kuda kuenda kumba gore iroro ratakatanga mukando. Saka akati ainge achida mari yaAugust, September, October. Saka tainge tiine chisungo chekuti uyo anenge atora mari muStokvel anozodzosa ine interest. Akati ainge achazoidzosa mari iyoyo, because ainge achida kumbomhanya kumba, then obva achizodzoka zvake after ambobva kunoona vana vake. Mushure mekunge aenda mukoma kuZimbabwe, ndo patakazongonzwa yangova nhau, nyaya dzava kutobuda mumasocial media kuti painge paine bhazi rainge rabheuka. Saka painge paine vanhu vainge vafira mubhazi imomo. Saka patakazonzwa zvichinzi ainge aripo pavanhu avo vainge vafira mubhazi, munhu wose akarwadziwa nazvo paPlazi patainge tichishanda. Kuti saka munhu akatongoita sekunge ainge adaidzwa nemweya werufu kuti uya kuno
kwava kutoenda kuZimbabwe kuti ange achizonofa, asi akafira muSouth Africa. Mushure mekunge ashayika, mukoma akaenda akanovigwa, tikaita macontribution. Saka ndakazotaura neumwe wangu, takangoti tichingoita nyaya tichingotaura zvedu, umwe wangu ndiye akazouya neidea akati kwandiri, you know what, munhu uyu sezvo iye akati ainge asingadi kuti murume wake ange achiziva kuti ane mari dzake idzo dzaainge achikanda dzeraundi, saka zvichazoitwa sei? Takazotaurirana, mukoma nashe tataurirana kudaro, ndopatakazosarudza kuti tinge tichitora mari yainge iri mari yake. Saka takazoti takandirana mari dzedu dzeraundi, ndopatakabva tachizotora yake, tikabva tati tainge tichazonopa hama dzake, asi mari iyoyo mukoma hatina kuzonoisvitsa. Takazongogoverana pahuviri hwedu. Inini yangu mari ndakaenda ndikanoishandisa mukoma, ndikatenga mombe, ndikatenga huku dzangu 100 dzemabroiler, ndikabva ndarovesa zvikari nezvitina, ndikatoti zvangu zvanaka. Saka ndakatamba Christmas kumusha. Pandakazodzoka kuSouth Africa ndaingoti zvakatopera izvo zvekuti tine mari dzeraundi dzatakashandisa. Pandakati ndava kudzoka, mwana wangu ndopa akarwara, mukomana akarwara zvainge zviri very serious. Ndikati achapora. Ndakazomanikidzika kuti ndige ndichidzokera kuZimbabwe. Pandakadzokera kuZimbabwe ndakaona kuti mwana ainge achirwara, airutsa nyongo ende ainge ava kungogara akazvimba maoko ake. Zvigunwe izvi zvaizvimba kuita kunge zviri kuda kuputika. Takaenda naye kuchipatara, but vakatotadza kutonzwisisa kuti chii chainge chichiitika paari. Vakangomupa maantibiotics. Kunwa kwaaitoita mapiritsi zvaitoita sekunge zvaitowedzera, ende ainge ava kungogara achingochema nekuda kwepain. Ndopandakabva ndachizoita sarudzo yekuenda kumuprofita. Ndaenda kumuprofita, mukoma nashe, ndakabva ndachizoudza muprofita zvose izvo zvandainge ndakaita, kudya mari kwandainge ndakaita, mari yemunhu ainge akatsakatikira muaccident. Saka muprofita akabva achizoti kwandiri, painge paine mhepo iyo yainge yakagara pamutumbi wemwana wangu. Ndikati mhepo? Vakati hongu, painge paine mhepo yainge igere pamwana wangu. Saka ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kunotaura nehama dzemufi kuti ndo zvatainge takaita. Ndakaona kuti zvainge zvisingaite mukoma, already ndainge ndatowesta mari yakawanda. Ndakabva ndachizomubvunza muprofita iyeye kuti ndezvipi zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita kudzinga mweya wemufi kuti usaramba uchingonetsa mwana wangu. Takazoita mhiko dzatakaita. Ndakabva ndachizopiwa mvura yandakapiwa yemunamato yainge iri mukachigubhu ka500 ml. Ndikabva ndachizonzi kana wodzokera kuJoni, kana masvika panzvimbo apo pakatsakatikira munhu uyu wamakadyira mari yake, munoburuka mubhazi modira mvura iyi panzvimbo ipapo, wotaura zita remwana wako, then wobva wakumbira ruregerero, wobva wadzokera zvako mubhazi. Pandakazodzoka kunoku kuSouth Africa, ndakakwira bhazi, mukomanashe. Ndakwira bhazi kudaro sezvo ndainge ndiri munhu ainge aine nyaya dzake dzandainge ndakatoronga nechekare. Ndakatoita sekunge ndainge ndichinzwa mudumbu. Vanhu vakatotanga kutokomplaina tichitori kuZimside. Pandaingoti kana tikangofamba ndobva ndati driver, ndava kutoda kutozviitira ini, misai bhazi. Bhazi raingoti kana rikamiswa ndairova speed ndakananga musango. Vamwe vaitoseka vasingazvizivi havo kuti ndainge ndisingambonzwi kana mudumbu zvachose. Takafamba panzvimbo zvainge zvakaitikira mukoma ndainge ndichipaziva, ende mepu ndio yandainge ndichishandisa. Takati tava kuda kusvika padhuze nepanzvimbo ipapo, ndikatanga kuchema ndichiti mudumbu mangu mainge muchimonyamonya. Vanhu vakambokomplaina. Ndikati manje ini ndava kutozviitira sezvo musiri kuda kuti munge muchimisa bhazi ndige ndichizvibatsira. Mukomanashe, bhazi rakazomiswa exactly panzvimbo pakaitikira accident
yacho iyoyo ndokubva ndaburuka ndakafamba mukomanashi apa kwainge kuri usiku ndichitya ndichiti ko kana kuri kunzi ndikaona zvipoko. Apa kunze kwainge kwakati tsva kusviba. Ndakafamba ndakananga kutrela rebhazi ndopandakazongonyepedzera sekunge ndainge ndichizvibatsira. Ndakabva ndachizovhura chigubhu changu chiya chainge chiine mvura ndikatanga kutaura zita remwana wangu apa ndainge ndichikumbira ruregerero. Ndapedza ndikadzokera zvangu mubhazi. Vanhu vainge vachingopopota. Ndikati ina handina kana basa nazvo chero ndagona kuzadzikisa zvandakanzi ndinge ndichizadzikisa. To my surprise ndakati ndichisvika kumba pandakazofona ndichida kunzwa kuti mwana ainge ari sei. Amai vangu vakatondiudza kuti mwana ainge atoenda kunochera mvura nevamwe, ainge ava kutonzwa zvakanaka. Mwana wangu mukomanashi makore ose awa ainge atori right, but iko zvinozve gore ratongotanga, mhepo dzacho dzakatongosimuka, mwana ari kunzi ari kurwara. Apa ndakabvawo mukusvika kunoku kuJoni mari handina. Apa ndiri kufanira kuti tige ndichidzokera zvekare kuZimbabwe. Zvino murungu wangu anonetsa mukoma because ndakatoita mwedzi wose waDhisemba ndiri kumusha. Ndiyo nyaya yangu yandiunza pano. Nditsvakireiwo muprofita kana kuti n'anga, munhu anokwanisa kundibatsira pafoni ndotaurirana naye, kana achizoda mari yake ndozomupa mari yake. Amai vamwe avo vandakadya navo mari ndakagomisidzira kuvaona pandaige ndichiri kushanda papurazi ipapo, apo pataishanda nemukadzi akafira muaccident. Zvakaitika mukoma pakakanganisika, but mhepo yemufi iri kunditambudzira mwana wangu. Yo vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma azvo vedu we. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kuita zvivindi zvekumisa bhazi pakati peusiku pasango muchida kuzadzikisa mhiko dzenyu. Yamawana. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu. Izviwo ndo zviri kuitika mulife mangu. Nditoriwo munhu atori nechitupa chemuno muSouth Africa, but upenyu hwakaoma. Ndoda kukuudzai kuti sei upenyu hwakaoma. Zvakaitika mukoma pandakauya kunoku, ndakabva ndachizosangana nemudzimai wandakasangana naye, tikabva tachizoita mwana umwe chete. Saka takazotiwo zvinhu zvedu zvatanga kufamba zvakanaka. Ndakazosanganawo neimwe hama yangu. Tasangana nehama iyi ndiyo yakazonondimiririra kuti ndige ndichizowana birth certificate, kwava kubva ndachizowana chitupa chemunomu. Zvinhu zvikatanga kufamba zvakanaka. Nekuda kwekuti mudzimai ainge ari wechikuru kwandiri, ndakabva ndachizoona kuti zvainge zvisingaite kuti ndirambe ndakagara naye. Ndo zvakangoitika mukoma. Saka ndakabva ndachizosarudza kuti tinge tichizosiyana. Iye akabva achizoisa kesi pamusoro peupenyu hwangu, akati chitupa ichocho ndoda kuona kuti uchachishandisa here. Ndakati zvimwe kuda kwainge kuri kunyepa. Ndiri munhu akadzidza mukoma. By then ndainge ndava kutoshanda kuABSA, ndokwandainge ndava kushanda, ende ndainge nditori neposition yainge yakatonaka pandainge ndichishanda kubank. Taitogara mucomplex, tatova nemotikari. Saka ndakazoona kuti zvainge zvisingachaiti because iye ainge ari mukuru kwandiri. Akandibvunza kuti patakasangana wainge usingazvioni here kuti ndainge ndiri mukuru kwauri, because mukuru kwandiri ne7 years. Saka takazongoparadzana, plus hama dzainge dzichiti zviti mukuru kwauri, ndokubva tachizoparadzana paya. Mushure mekunge taparadzana, ainge atogara atoisa chituko pamusoro peupenyu hwangu, akati ndoda kuona kuti uchachishandisa here chitupa ichocho chandakasafira, because yainge isiri nyore. Kwainge kuchidiwa zvinhu zvakawanda kuti tinge tichiprova kuti inini nerelative yangu we are related by blood. Saka zvakatidyira mari yakawanda, plus nedzimwe mari dzatainge tichifanira kuti tinge tichibhadhara vanhu vemukati kuitira kuti process yacho inge ichizokasika. Saka ndo zvakamurwadza
Zvinonzi akandiendera kun'anga, akaudza friend yake kuti ndichatomuendera kuChipinge because akandishandisa akandidhampa. Ndakati ndezvekupenga izvo, inini ndatova nechitupa plus basa randinoshanda, she will never affect me. Ndakaiswa muhari mukomanashi kutaura kudai, ndokusaka life yangu isiri kumbofamba zvakanaka. Saka ndakabva ndachizotora umwe mudzimai wechiTumu uyo wandakatotora ainge ari paUniversity of Joburg. Vabereki vake, both of them, they are doctors. Iyewo she was studying at University of Joburg muZimbabwe zvekare. Saka ndakangoti ndikudawo mukadzi akadzidza kuitira kuti malevels edu ange achingova pasame level, zvichingoenderana zvakadaro. Kusaidi kwake mukomanashi unyazoona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Kwangu it is worse. Mari hatitomborina mari, upenyu hwatiri kurarama hwakaoma mukomanashi. Ndine chitupa but ndinongoswera ndakagara pamba patiri kutogara, tiri kugara pamba pevabereki vemudzimai wangu nekuti vane maproperties akati wandei avakatenga. Saka vakangotiitawo makiyateka. Takapiwa room 1 iyo yavakati room iyoyo ndo yamunokolektawo mari. Saka mari yatinokolekta per month it is 3,500. Ndo mari yatinoshandisa mumba for magroceries nekuzotengawo magetsi nemamwe mabasic needs. Apa tine mwana mukoma, upenyu hwakaoma. Saka nyaya iripo ndeyekuti ndakataura nemukadzi uyu akaenda, iye akanipa condition yekuti ari kufanira kuti anga achidzoka, zvichireva kuti ndinenge ndava nevakadzi vaviri. How do I handle this situation? Akati mainini, there is no need yekuti munge muchivadzinga, ndikangodzoka mulife menyu. Ari kuti hanzi zvinhu zvinodzokera pazvainge zviri, hanzi ndichazotoshamisika ndava kutofonerwa nemakambani akasiyana siyana vachiti vari kuda kuti ndige ndichiuya kubasa. Handizivi kuti ndoita sei. Mudzimai wangu wandigere naye ndotaura naye sei? Iye zvake but kutaura andotaura, andoti but zviri kuitika mulife medu hazvisi normal. Akatombondibvunza kuti hauna ngozi here, hauna munhu wawakauraya here, hana yangu yakarova? Because ndakati munhu uyu kasi anyumwa kuti pane munhu akandiisa muhari here. Should I tell her the truth? Kokana akaramba kugamuchira nhau yakataurwa naex yekuti iye achange achizoda kuvapo paground. Hanzi kana akangodzoka mulife mangu ndikangorara naye, life yangu inobva yatodzokera paposition. Ari kuti achidzoka ari kuda mwana neni, and ari kuda kuti zvinge zvichiitwa official kuti ndinenge ndava nemadzimai maviri. Ari kuti ndiri kutokunzwira tsitsi, handisi kuda kuti unge uchirambana nemudzimai uyo akakonzeresa kuti unge uchiparadza marriage yedu. Ndodiko nhai vedare. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Maybe if you tell your current wife the truth kuti ndo zviri kukonzeresa izvi, hanzi ndakaiswa muhari. Kana kuri kunziwo wakaisa munhu muhari, kana kuti pawakafamba wakaudzwa kuti wakaiswa muhari, please come to my inbox and share with us. Timbonzwisisawo kuti zvinorevei kana zvichinzi munhu anenge akaiswa muhari. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu. Inini mukufamba mukoma ndakazozviziva kuti ndainge ndakabatiswa bhegi rehurombwa iro rainge richigara mumba mangu. Saka bhegi iri mushure mekunge ndaudzwa kuti rinorutsa mari, ndakabva ndachizobatwa neruchiva kunze kwekuti ndige ndichiridestroya. Izvi zvakaitika hama yangu, my cousin brother, paainge asungwa ari kujeri because ainge akanganisa mhiko dzake. Ainge akanzi haatendedzwi kuti anga achirara nemukadzi ane nhumbu kana kuti mukadzi wemunhu. Saka aiva nemuSouth African waaidanana naye, ndokubva achizorara naye. Apa aiva aine pamuviri painge pasiri pake. Iye ainge akatogadzirwa zvekuti haatokwanisi kutomitisa mukadzi. Saka akati asungwa kudaro mukomanashi, chaakagona kungoita ndechekuti akandinyorera message paWhatsApp ari muchivheni achitoendeswa kupolice station. Akati kwandiri,
endai munotora bhegi rangu mukoma, ndinokumbira nekuti rine zvinhu zvakakosha, mune madocuments arimo imomo. Ndakabva ndachizomhanya ndikaenda kumba kwaainge achigara, because ainge achiti ndinotya kuti mukadzi waainge achidanana naye muSouth African ainge achazoendako ikoko kuapartment obva achizonotsvaka zvekuti ange achiba. Saka ndakanotora bhegi, ndatora chisecho ichocho, ndakaona kuti mukati mebhegi mainge muine mari ndakashandisa hangu shoma, handina kushandisa yose nekuti mainge mungori ne10,000. Saka mwana wangu akatanga kurwara ari kuchikoro, she was in boarding school, ndikanzwa zvinzi mwana ainge ava kubatwa nemafits achidonha. Ndakabva ndachizoenda kumusha, kamari kaya kainge kari mubhegi ndakangotanga kungotapudza pashoma nepashoma, ende kakandibatsira. Ndakazofamba mukomanachi because nyaya dzemafits dzinonetsa kazhinji. Kana zvikanzi mwana anenge achiita mafits, anenge aine chivanhu chinenge chichida kuti chinge chichiongororwa paari. Saka mukufamba kwandakaita ndo pandakanzi ndakaromba. Pandakanzi ndakaromba mukomanashi, ndakaramba. Kana mudzimai wangu akatoseka akati kuromba zvakatomushamisa. Saka takazofamba munzvimbo nhatu dzakasiyana, tikaudzwa same thing kuti ndainge ndakaromba. Nyaya ndopa yakabva yachizobuda kuti ndainge ndiine bhegi randainge ndiinaro rainge riri mumba. Mudzimai akangonditarisa, but bhegi ainge achizviziva kuti bhegi rainge rakabva kupi. Takazodzoka kuno kuJoni mushure mekunge taudzwa kuti bhegi rinorutsa mari. Takataura naro bhegi. Kuromba kwedu kwatakaita nemudzimai takatongoita zvekutongotaura nechikwambo chacho direct. Saka takataura naro bhegi. Musi watasvika tikati, nhaiwe unotaura here? Harina kupindura. Nhaiwe unotaura here? Harina kupindura. Tikati takabva kuna Sawira takaudzwa kuti iwe unorutsa mari, ende kana kuri kunzi ichokwadi kuti unorutsa mari, toda kuti tinge tichizoshandidzana newe. Usiku hwacho ihwohwo mudzimai wangu akarota chidhara chainge chiri chipfupi pfupi, icho chakabuda mubhegi, chikatanga kutaura naye, chakatogara pacheya, chikamuudza miko nemurau yatinofanira kuti tinge tichitevedzera, yandisingakwanisi kuti ndige ndichikuudzai kuti muge muchizoishambadza pamhepo nekuti ndinenge ndafumuka. Saka brother yangu yakazobuda mujeri. Pakabuda mujeri akatozviziva kuti ndo zvainge zvaitika. Hatina kumbonetsana. Saka bhegi iri dzimwe nguva rinombogara kwake, dzimwe nguva rinombogarawo kumba kwedu. Kana tiine mari dzatinenge tichida kubva kwariri, rinouya robva ratirutsira mari. Ndiyo secret yandiinayo mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi takatongoromba direct pabhegi. Naimi hamutyi here muchirota hope dzinotyisa kudaro? Hanzi takatoona hanzi mudzimai wavo akatorota chidhara chichitaura naye, vakatopiwa marules avanofanira kuti vange vachizotevedzera. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu? Please post my story makaviga chitupa changu. Handizivi kuti ndinganzi ndine shavi reuro here, even though ndisina hope dzandinorota ndichifamba kumakuva kana kudya nyama kana kuroya vanhu kuhope. Handingati ndinoshandisiwa, but zviri pandiri mukoma zvikukutu. Inini ndinofarira downfall yemunhu. Mukomanashi ndakaridza mhururu. Pane socialite akabva mukunyadziswa nyaya dzesiki. If you know, you know. Kupembera kwandakaita mukoma, handizivi kuti sei ndakapembera kudaro. Ndakati ndichitobika zvangu ndiri mukitchen, nditori paFacebook angu ndichitoona live andainge ndichitoona, ndopa ndakangonzwa nezvayo nyaya iyoyo ichitaurwa. Ndakaita celebrating someone's downfall. Ndo zvandiri kunyangwe kuchechi. Handidi hangu kuti ndige ndichikuudzai kuti kuchechi ndine chigaro chipi kuchechi, but kana vanhu zviya vakanzi vanenge vachiita sekunge vanobudirira mukurarama kwavo, ndinorwadziwa kuita kubayiwa. Ndinotonzwa mwoyo wangu uchitobaya-baya kuita sekunge ndikuda kuita heart attack. But kana munhu akanzi anenge adonha
aicelebrate zvisingaiti mukomanashi, ende ndinozorota hope nditori kunzvimbo kwatinenge tichifara tichicelebrata nechatinenge tichifarira handizivi. Ndiri munhu akaita sei nai mukoma? Kana ndikada kufamba ndofamba ndakananga kupi? Kuchivanhu here, kumaprofita, kana kuti ndotsvakawo umwe mufundisi anokwanisa kundinamatira mweya, kana kuri kunzi pane mweya ugere pandiri unge uchisudurutswa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi zvimwe kuda ndine mweya uri pandiri, mweya uyu unofanira kuti unge uchisudurutswa kubva pandiri. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma muri sei? I am a woman that is aged 27 years old. Every time right before my breakthrough something will go wrong. Kutaura nemi kudai ndakabirwa passport. Ndava kutanga kutangidza kuti 1 apa ndanga ndakati iro rino gore ruda kuti ndige ndichiita kosi yangu yeNurse Aid, then ndobva ndachizotangawo kuaplya sezvinongoita vamwe, but mukomana chikungoronga kwandakaita ndiri kumusha ndichitotaura namama vangu kuti mama ndichingodzokera kuJoni ruda kuti ndige ndichinoita kosi yangu yeNurse Aid. Tainge tichitotaura zvakanaka paya, but tichitaura kudaro mukomanashi ndakangonzwa zizi kuchema panze rakatoita sekunge rakatouya rikatomhara pamusoro pemba tainge takagara mukicheni. Mama vangu vakatombonyarara vakati kasi vanzwa nyaya dzatiri kutaura pano, vakatoseka zvavo. Saka ndadzoka kuno kumukomanashi, passport yangu handizivi kuti ndakabirwa kana kuti ndakairasa. Pandakapinda mutauni pane zvadainge ndichida, ndikazotoona kutoti passport handisisina muhandbag, ndakaitsvaka everywhere. Ndikadzokera kushop uko kwandainge ndakapedzera kupinda, vakatombotarisa pamaCCTV kamera avo, but mushopu imomo handina kurasa passport yangu. Handizivi kuti yakaenda kupi. Saka ipapa kutotanga kutoti 1 nemanetsero ari kuita mapurisa muno muJoburg. Fungai mukomanashi kuti apa ndichifanira kuti ndige ndichienda kubasa. Ndiri kutotarisira kuti murungu wangu kana akadzoka, murungu wangu achazodzoka kuzvi 20 something. Kana adzoka ndichataura naye ndotombogara hangu pabasa so that I can be safe. Ndinamatireiwo vanhu vaMwari kuti kubva zuva ranhasi kunosvika kuzvi 26-25 panozodzoka murungu wangu ndisasanganawo nemaproblems ekusungwa nemapurisa. Pose pandinoti ndikuda kuupgrade upenyu panongoitika mamwe machallenges ekuti ndinotadza kunzwisisa. Ndakamboenda kumarondera, ndaenda kumarondera ndainge ndiine mari ndichida kutora provisional. Zvakaitika musi iwoyo magetsi kuenda, mangwana tikadzokera magetsi kuenda, mangwana tikadzokera zvikanzi magetsi hakuna. Saka vamwe taingovaona vachingopinda mukati zvikanzi vainge vachibhadhara. Isuwo takabhadhara mukoma, tikabhadharira mahara. Zvakabva zvachizonzi kune operation, mari dzenyu muchazopiwa. Apa handisiri mugari wemumarondera, ndakaramwa ndikadzoka kuHarare ini mukomanashi, ndikatotadza kutotora provisional zvikatongovharana. Ndiyo nyaya inoitika kwandiri. Handizivi kuti mweya wakaita sei uri pandiri, kuti ndine shavi renhamo here risingadiwo chakanaka. Pane munhu ari kundishandisa here? Kana kuri kunzi pane munhu ari kundishandisa, hama dzangu, kana muine munhu wamunoziva anogona kuita go back to sender, ndibatsireiwo ndikwanise kuitira muvengi wangu go back to sender, because gore rino ra2026 handisi kuda kuti ndige ndichidzokera kumashure pane urongwa hwose hwandinenge ndiinahwo. Ndiyo secret yandiinayo mukomanashi. Marelationship chaiwo, kana ndikangopinda murelationship, kana tikangotanga kuita sekunge tava kuwirirana, tava kuronga dzemarriage, zvinobva zvatongodhakwa. Munhu anongotanga kutongondisema, kunyange ainewe unonyatsoona kutoti munhu uyu haasisina love yaainge ambori nayo before. Handizivi kuti upenyu hwangu
hunogadzirisika here kana kuti ndichangosvika pakunopinda muguva ndiri munhu wekungoshandisiwa. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, zvinorwadza. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.